DJ Tomuka, aka Banyangu in the house. I've got a little something to say about, Shachitauga na Mkoma level. Anzi, wakantengera sadza. Wakatombotenga usadza zvishu ngoa yacho. But ngoa yacho muabvunze ukuthi pavaitenga sadza. Vaiitirwa chinyi. Vaipiwa ma-services echi. Then the only thing that I know is to make music and to produce. Saka Mkoma levels vaitenga mabit edu vachinda vachinorekodha uchi ma-artists avatange vabatsirawo se mukomana asinganyanisi kugona sterek nozama but zvisinei haisiyo nyaya yandotoda kutaura sterek pane song iyi I think you know the song manimboridza song iyi Right, this is after I did a whole lot of things. Levels also did some things. Saka ndakuda kuplaya zvakaitwa na Levels. Ndabvisa zvandakaita in pasongi. Right. Tamuka akake kumaflasi kumpare kadanzi kabuda nekumatapi ndisingazoziva hangu kuti nechepapi muchavaona varidzi vacho kuti ndevapi ikaka kanjiva kanjiva makangore kudavhuka uchiitika mudhare kari kubuda kumatapi iwe